Maita henyu. Muriko ere gweru? Muriko ere? Aiwa ngatifare tiri mumaisamba show inzwai kugamuchirwa. Ndakuya kuva kunyanzvi dzedu tiudzei baba kuti zita renyu nekuti munoshanda chii tobva tapinda muchirongwa. Maita basa Dr. CHISAMBA. Ini noitwa Pastor Tawanda Sivanda. Ndiri marriage counselor, ndiri marriage officer, zvakare ndiri radio personality. Ini ndinonzi Ona Muwango. Ndinoshanda ndiri kune zvemitambo, tsika nemagariro. Ndiri provincial programs officer. Zita rangu ndinoitwa Patrick Pakai. Ndiri mufundisi, zvakare ndiri marriage counselor. Mazvita. Tinokutendai nouvepo ndigere munyasha nai. Nyaya iri pano shuviro yewanano, vanhu kana vari muwanano vanenge vachiti dai taropafadzwa tawanawo kamusha kedu, dai taropafadzwa tawanawo kana mota yekufambisa. Ipfungwa, vamwe vanozviendera kuchikoro, vamwe vanozviendera kumabasa kuti tiwane cheuviri. Asi kazhinji kana pfuma iyo yazouya iri kuparadzanisa wanano. Saka tinodei vanhu vari kunetsana. This is my car. Hey, this is my house. Kana vakutaura kachirungu anditi imba yangu, imota yangu, wakauya nebhegi, tora bhegi rako ubude. Ungati mari pachayo kana yasvika pamunhu ambenge asinayo, anotanga kufunga kuti ave nani kudarika zvaanga achigove. Otofunga zvakare kuti nemudzimai waanaye haana kumukodzera pane vamwe vari nani vaakuona munyika nekuda kwemari yaanayo, nokuti mari iya yakumutora ichimuindisa kunzvimbo dzaanga asingasimbosviki asina mari. So wotoona kuti upfumi hwainda pamhuri iyi hwatokonzera dambudziko instead yokuti huunze maropafadzo. Mashoko akanaka anotaurwa namufundisi. Baba vari kutaura kuti vanhu kazhinji tikawana tinobva tafunga kuti zvese zvandanga ndiinazvo kubvira kumukadzi kusvika kuvana kusvika kumbwa, pamwe manga mine kakutu breed kenyu kakadai mautoona kuti akachaita kanda kuda zibulldog zvese maakuda kushandura. Ko hakuno here madzimai anofungawo kuti kana zvandinakira baba waKenesi vachaita here. Zvinoitika manje kumadzimai kana upfumi hwazouya tinozoita pride. Mukadzi anenge akuonawo kuti baba ava vanenge vasisiri veklasi yangu, inini ndinokodzerana neavo vanoita sekunge vanoonekerawo. Sezvo ndichizofamba semunhu ane zvinhu zvake, pandinozofamba vanhu vanenge vakufanirawo kakuona ndichifamba nemunhu akati anotionekerewo. Baba ava vanenge vasingachaiti. Mashoko echokwadi ari kutaurwa nai. Ndombouya pana mufundisi. Nyaya yekuonekera iyi kune vamwe, nokuti ndikakutarisai mese muri kuonekera, ndikukuonai pane vasingaonekeri here. Pataurwa nyaya kuti hanzi ndoda munhu anoonekera. Kuonekera kwakuenda nemaklasi nezviwanikwa zvatinoda kutaura muzuva ranhasi. Saka kana ndiri pakuonekera ndiri pazviwanikwa zvishoma, ndinoda kuonekerwawo pane vanowanikwawo zvishoma. Asi kana zvichiwedzera kwandava ndichionekera kuya hakusisiri kuonekera. Ndofunga mukazvitarisa kunyangwe pakuwana mari pabasa. Munhu akawana mari akati wandei haichamukwaniri. Munhu akawana futi akawanda kupfuura ipapo haichamukwaniri. Ndo zvinoendera nekuonekera ikoko kuti nozoita kuti munhu ashaye kuti pandanga ndichionekera ndiri papa haachandikwaniri. Ndo zvacho zvandingataura Dr. CHISAMBA. Mashoko makukutu ari kutaurwa naPastor. Tinotenda baba vari kutaura, inini kunzwa kwandaita baba vari kutaura kuti munhu anonzi munhu agutsikana. Noti baba vari kutaura kuti hanzi kana ukapiwa mari nhasi ngatimboti wapiwa $10 ikakukwanira nhasi mangwana haichakukwanira, kuswera mangwana waakuda 20 haichakukwanira chaizvo. Ndosaka muchiona kana vatinoti vapfumi ana Bill Gates vai nanhasi vanongoshanda handiti. Asi iwo unenge uine vavariri yekuti ndikaita zvikochikari zvangu zviviri ndadekara, ndikaita bhasikoro rangu, ndikaita kafiti kangu kana kamotikari kakadai zvakwana. Basi baba vari kuti tatadza kugarisana nekuti hatisi kugutsikana neupenyu. Sei chinhu chinonzi munhu asingagutsikane chinoita kuti tisagutsikane? Kana munhu achinge aroora mudzimai wake asina chaanacho, vanenge vachitsanya vachikwira mumakomo kuti varopafadzwe. The time yavanongoropafadzwa iyai, murume anodobva atojamuka atobuda musaga, anenge asisadi kuona mudzimai wake, anenge akuda zvima sweet 16.
saka ndongoona sokuti marriage yese inoda kunamatirirwa. Ndongoona sokuti idhimoni renyika rinobata vanhu vechirume kunyanya. Ndizvozvo mashoko akanaka utaona mai. Anzi idhimoni renyika rinobata varume, asi movaudza varume kuti vakaita zve-sweet 16 vanosungwa. Tiri kutarisa nyaya yekuti kana taropafadzwa nekuti tinodaira kuti kuwana mukati meupenyu, nekusumudzirwa mukati meupenyu, neupenyu chaihwo kuwana, kunge uri mupenyu kuwana, ndosaka tinzi hapana asina. Handiti ukaona uchiti ina handina chandinacho, ko uri kutaura sei? Uripo unacho, une upenyu. Handitika saka tiri kuti kana tapiwa zvese izvozvo zviri kuita kuti wanano isafambe zvakanaka. Ndava yei mukwasha wangu? Saka nyaya inonetsa pavanhu ka ndeyekuti kunyanya muwanano ka ikuda kuzvienzanisa nevamwe vanhu. Imi zivai kuti kanai nezvamunazvo muzive kuti marriage yenyu ndeyenyu muri vaviri vatatu, vepa next door kana vane mota yavo yavanayo, imi mune bhasikoro. Nakirwai nei nebhasikoro renyu iroro, dambudziko runoitika muvanhu ndekuti vari muwanano vanochiva zvine vamwe, asi hauzivi kuti vazviwana sei. Ingoshandai nezvamunazvo imimi sei semhuri, Mwari vanokusumudzirai. Mashoko ekurudziro akanaka vauchire maoko. Hanzi musachive, musatarire zvimwe. Handiti asi zvinogoneka here kusatarira zvimwe? Nekuti vamwe vanhu vanobva vataura kuti ko level ndozvakutaurwa mazuva anoga, achimboiziva kuti yakazoyana ni-level isi. Mazuva edu kwanga kusina level. Iye zvino tiri kunzwa nyaya yema-level kuti ari kusiyana muwanano. Ndosaka vana baba vakuona mai kunge vatisarei, vana mai vachionawo kunge vatisarei. Muri kuziva kuti kana vana vedu chaivo vanonyepera vabereki, kunzi amai vangu ndevava, manonzi amai Botswell, haadi kutaura mai vake chaivo, haadi kutaura baba wake. Isi tiri kuti wanano ngainge iri wanano. Vanhu vaunotamba navo vanokuinfluenza nekuda kwemalevels avari, klasi iya yatambotaura. Iwe oda kukwana-kwana ipapo, mukuda kukwana-kwana une zvizhinji zvaunotokanganisa kubva kumba kwako, magariro ako akare. Nekuda kwekuti wainfluenzwa, hauchatodi magariro ayo, wakutoona magariro matsva nemararamiro matsva aya uri kuona, nenharaunda itsva dziya dzauri kuenda, nezvitsva zvauri kusangana nazvo. Woona kuti aiwa izvi ndofunga ndozvingandifita. Wotoona kuti ndikapinda apa ndofunga ndaaklasi inoti kana ndadzokera kunharaunda kwangu vanondiremekedza. Ndizvozvo vauchire maoko amai. Hanzi muupenyu panenge akufuririka. Isu muongororo netsvakiridzo tinoti dofo ndo rinofurirwa. Ko ndikauya ndikakuudza kuti zvakati nokuti tataura pano amwe inotaura kuti ngatigutsikane ine wanano yedu ka. Wanano yangu haisi wanano yako, asi kana uri dofoka unofurirwa. Nekuti zano unopangwa uine chi? Saka uri kuratidza kuti iwe hauna chauinacho, watoita sechidhori nai, watoita sechidhori chinongodurwa kunzi aiwa murume anofanira kunge aine mari yakati, amai vanofanira kunge vakafunda zvakati, kumusha munenge muchifanira kugara kwakati, hamufaniri kugara kwakati, munofanira kunge muchigara kwakati. Isusu tinoti upenyu pawagara ipapo upa zvamunoda. Varungu vogoti bloom where you are. Makamboona ruva richiburuka mugomo kuti ndakunozoregai ndizonoburitsa huruva hwangu ndamujinga umo nekuti munenge makanaka. Ruva kunyange riri mugomo imomo rinoburitsa huruva hwaro. Handiti kunyange riri musango rinoburitsa huruva hwaro. Handiti kunyange riri kumba. Ndozvinofanira kuti wanano. Tazvitadza nei? Hatisi kuwanana vanhu vanodanana. Ndo chinhu chekutanga. Ko mune mazosangana sei pakuti taroorana? Kazhinji tiri kutora mukudanana zvinoitika. Kazhinji makambocherechedza kuti wausingadi ndiye waunozopedzisira wava naye. Asi unenge uchitoneka list here neamweni. Amwene muri kutaura zvenyu chokwadi. Hanzi wausingade ndiwo waunopedzisa. Manje makutityisa kamwene. Kuti munhu wese afunge kuti iyeni ndina asingadiwe ndapo. Handiti ka asi enderai mberi, jekesai zvenyu. Unenge uine kalist kako nai? Zvinenge kunyepa asi ichokwadi. Mamarriages mazhinji takangozoita zviya zvekuti ndochadii nekuti pamwe paita mimba, uye hatisi kutora zvenguva tiri mukudanana kuti tidzidzane tizivane. Zvakungoita zvinhu zvechibhakabhaka. Handiti imwe tiri kutiza nzara, especially kumwanasikana.
kwese kwese kuri kunzi empower a girl child. Mwanakomana ari kuziwa, mwanakomana iyeye asara ratova dera. Mabatikana nei kuti musiye mwana mukomana? Ndimi vana mai, ndimi vana baba. Nekuti pakatangisa nyaya dzekunzi gender equality vanhu vaenzaniswe, zvainzi mwana mukomana ari pamberi. Handiti vakazomhanya kupi kwekuti vakomana vazosara mumashure? Vasarira mutoriro here kana kuti vasara seiko? Aiwa, maita basa uchireva amwene vangu vataura zvakanaka. Chamataura amwene ndo chinonzi chokwadi chisina kugombedzerwa. Vanhu hatingazvide zvedu, hanzi zvimwe zvacho unenge wakuzongoenda kuti wazoparoorwa ipapa, asi uchizombona kuti ukaenda kuchechi sonzi ndovadaidanana navavo, ndovataidai mukasangana kusupermarket unzi ava ndovataidanana navo. Ko zvino kana vasina kukuroorai havasi venyu, shandai pamave. Nyaya iri pano ndeyekuti ngatidzoseranei pakare patakatanga pai kudanana kuya. Kana taamumba hanzi wanano haifaniri kuita reverse gear, haifaniri kuita reverse gear. Zvakasara yadeuka mvura yegushi haihorerwe naye. Shuwa malevels ariko haarambiki, asi chinozonetsa ndechekuti level racho rinozosimukira munhu mumwe chete. Anolevhla ndiani baba kuti ndibvunze? Ndiani anolevhla? Nekuti zvaakuita kunge zvemarete pamusika kaizvi. Dambudziko rinozouya pamumwe chete mumarriage, ndiye aakuzvi-upgrada achisiya vamwe kunze. Mai vanoda kuti vachengetwewo, vasimudzirwewo kana vanga vasingambogadzirwi musoro nenyaya yekushayiwa, iye zvino vochigadzirwawo musoro. Kana vanga vasinawo dhirezi nenyaya yekushayiwa, vochitengerwawo dhirezi. Baba vari kuupgrada mhuri yavo. Mashoko akanaka ari kutaurwa nababa. Hanzi uri wese nakatsande. Kana tosumuka ngatisumudzanei tese pamwe chete. Ndouya kwauri mundani. Maita basa Dr. Chisamba. Nyaya iri kuwanza kuputsa mamarriages evanhu kana vakuwana. Nyaya yekushayirana mukana nguva. Kazhinji ndo paunozoona kuti mai vanopedzisira vakudanana nagarden boy nekuti ndo vari kuswera naye, havasi kupuhwa mukana wakakwana nababa. Mashoko akanaka naye echokwadi. Ndinogara ndichitaura kuti nguva haifushwe, nguva yakakosha. Ngatipananei nguva. Ndosaka muchizoona kuti kana musika vanhu aita kuda kwake, dzimwe nguva hatipedze kuchema. Baba vafu, mai vafu, hatina kumbowana mukana. Tinenge taakuchema zvatisina kuita sei, zvatisina kuita. Unonzwa vachitotaura kunzi ikoko handidi kukuonai maenda uko, hakuuye mukadzi wemunhu. Ko imi mazokuenda sei murume womunhu kusingadiwe mukadzi wemunhu? Maenda sei? Kunodiwa mukadzi wenhoro here uko? Ukaona uchiudza mumwe wako kuti hakudiwe murume wemunhu kana kuti hakudiwe mukadzi wemunhu kwakafumuka, iwe waendako ndowakafumuka. Nekuti kana waane mukadzi wako, enda naye ikoko. Iwewe ndouchazotsvaga nzvimbo yekuti handingapinde nemurume wangu makadai. Sei nyaya yekuvimbana ichikosha baba? Upenyu hwese hwatinorarama hundonoda kuti tinge tichitovimba. Kunge ndakatogara pano, inyaya yekutoti pane atovimba kuti zvandichataura zvinofanira kunge zviri zvinhu zvinotibatsira. Saka kuvimbana kunofanira kunge kuri kwese mukurarama kwedu, kubva tichiri vana kusvika tichiva vanhu vakuru. Mune zvese zvatinoita chese chinoda kunge chishanda nekuvimbana. Asi pane imwe nyaya ndoda kuti ndisimudze, ndoda kuti titaure nezvayo. Zvingaita sekuti tirikuti kuwana uku ngatigutsikanei, asiwo hapana chakaipa kuti tive vanhu vane ambition yekuti tiwedzere upenyu hwedu huende pane chimwe chinano. Mukuda kuwedzera chinano chedu, pane vambozvitaura kuti ngatifambidzanei tisimudzirane. Umwe akada kuva iye anozvisimudzira achiona sekuti umwe haasi kuda kusimuka, ndo panozotanga dambudziko. Saka ngativei vanovandudzana mukufunga, tichikurukura kuti ko tikadai. Umwe akaita sekuti haasi kuzviona, batsira mumwe wake kuti asvike pakunozvionawo maonero auri kuita. Nekuti kana tikasabatsirana ndo patiri kuzonosiyana, umwe osara nekuti iwe uri kuona sekuti level yaari kuda ndeye pasi, inini yandinoda iri pamusoro. Mubatsire muende mese kulevel iyoyo. Ngatiuchirei pasi maoko. Kusimuka tese. Handiri mukuzoona. Regai ndimbowanzoenda kune madzimai shamwari dzangu. Musangoita basa rekukurudzirana baba, tokuenda graduation ya baba, nasa graduate waita masters yao. Matora chikepsi vati pamusoro. Mangwana baba wazoita imwe degree. Mababa
aiwa ka kuimimi kachimboombererwa ina babaka baba kana muri kudzidza batsiraiwo amai vadzidze kudzidza kwakasiyana-siyana vamwe vanodzidza zvendangariro zveacademic handitika tese hatigoni kufunda izvozvo vamwe vanodzidza zvemaoko vamwe vanodzidza zvepfungwa mabasa eupenyu ekusumukira akasiyana-siyana hakuna basa rakashoreka tiri kukurudzirana kuti kana Mwari varopafadza vatipa upenyu nenduramo vatipa pfuma vatipa zvatinazvo hanzi musika vanhu vanoziva zvinotikwanira panguva nenguva mikana yeupenyu inosiyana ndosaka kuine nhoroondo muchinzwa vanhu vachiti ndakazombonge ndakadai ndikazodai ngatitarisei zvakare kana mazera nekuti mazera anoitawo kuti pamwe zvamanga muri kumakore ema20 makaronga izvi kuma30 mukadai zvino mukada ine ndinodada nemakore angu ndiri 71 handiti zvinoda kuti iwewe nhasi ufume waunganidza zvaunganidzwa nemunhu pa71 years handiti zvinoita handiswirawo ndine chandakaunganidza aiwa asi ndiri kungokupai mienzaniso chete gogo kumusha vanogona kunge vaane tunhu twavo iwewo uri kumusha ikoko asi ukatarisa mbuya nasekuru vane ngoro vane magejo vane minda yakati kuti nekutiwo vawana mukana nenguva neupenyu ndobhuya pamuri vamwene kudanana uku kuriko here vanhu vachiri kudanana here kana kuti vangogarisana vakunge mabusiness partners ekungoudzana chete kuti mwana haana mari yefizi kukreshi mwana adzorwa magetsi adzimwa kunge vanhu vemabhizimisi maita yenyu Dr. Chisamba ini ndiri kuona kunge vanhu mazuva ano vave kugarisana havachadanani nekuti vanhu vakungofunga izvozvo kuti kana vaane mari mukadzi anoda kunofara kwaanoda kuita murume anodawo kunofara kwaanodawo kuita chimwe chandaa ndichida kutaura futi muwanano mapfekero kuchiva zvinopfekwa kuti hembe dzatinopfeka dzinoratidza kuti ndiri amai handichadzidi ndaakudawo kupfeka iwo matrauzi mapombi andinoona vechidiki vachipfeka ndo zvimwe chetezve nana baba kuti vakuchinja vana baba vakare taivaziva vaine mijivha yavo nemabhachi zvakatsikama zvinoratidza kuti ava ndimufundisi ava murume womunhu iye zvino vakupfeka matrauzi anobata ekuti kana ukavaona vari pavanyarikani newo unotonyara muwanano saka zvinoitazve kuti madzimai tinyare kufamba nana baba vasina kupfeka zvakaningana vauchirirei maoko ndiri kutarira mafundisi edu vakapfeka pachifundisi here vauchirirei maoko vafundisi veda mufunge kare haagari ari kare amwene vangu kare haagari ari kare tinofambirana zvedu nenguva asi ngatirege kukanganwa kuti tiri vanhu vatema ngatirege kukanganwa tsika dzedu nemagariro nekuti munhu unotanga wazviremekedza iwewe vamwe wasati vakuremekedza zvino dzimwe nguva ukatadza kuzviremekedza iwewe ndopaunenge wakungoita hasha kuti inini vanondidherera havatombondiona havatombondibhara koiwe wazvibhara here kana usina kuzvibhara hapana anozvibhara kana tichiti zviremekedza hatisi kuti uzvitudumidze aiwaka zvinzvere kuti zvandiri kuitawo izvi zvakanaka here ndobhuya pauri mwana wangu nyaya iwanano noiona sei taura zvako mwana asakwana disability maivanodzingwa but zvese vakaunganidza vese vachiita ziyara zviriko ziyara baba zviriko zvinokonzera kuti mukaitaira statistics zvedisability dzemadivorce anamai nababa ndezvekurambirana mwana bati pane chinhu ichochi chekuti mwana anati mhosva muchirirei maoko ataura zvakanaka ndanzwa zvawataura ataura kuti mufunge hapana anosarudza hapana anosarudzwa kuti azvarwe akaremara saka izvozvo chikumbiro chekuti vabereki musaparadzane pamusaro paizvozvo
tinoshungurudza vana, tinorwadzisa vana, nekuti iyeye mwana anenge achitori neupenyu hwekuti anoda kutarirwa nevabereki vese, asi uchiona zvino kuti ndini ndakonzeresa kuti baba vangu naamai vangu vasiyane, izvozvo zvinorwadza mwoyo yedu. Maita basa doko. Chandinoona chakonzeresa muwanano inhau yekukonwa kuhandla wealth kana fame kana upfumi huchinge hwauya, uye nhau yekuti ndini ndaunza chinhu, ndini ndazviita, iyoyo inokonzeresa. Saka ndinoona zvakanaka kuti murume nemudzimai maroorana, motoudzana kuti iwe ndiwe maneja wezvinhu zvedu, uyu ndiye chakati, muchimaneja muri pamwe chete, muchiita mese, nokuti kana gumbo rikada kungofamba richitsika riri roga, hakuna kunoendwa, hakuna step inotoreka. Saka munofambidzana muri pamwe chete, side by side, muchimaneja zvinhu zvenyu, muchidzidzisawo nevana kumaneja zvinhu, kuitira kuti vana vakure vachiziva kuti upfumi hwedu hunobva mukushanda. Mashoko makukutu arutaurwa naamwene nhai. Dzidziso ndeyekuti kana mamuwanano hapana nechake, ndezvenyu mese, ndezvenyu mese. Saka nyaya yekukonorera vamwe vanhu kuti ndini ndakaunza ichi, ndini ndakaunza chi, imi munonyanyodya, imimi muri kupfacha zvinhu, kubatsirana. Saka amwene vataura kuti aiwa ngatibatsiranei kuzvimaneja zvatinenge tapiwa izvozvo. Zvinorwadza, mufunge kana ukabva ipapo wakatakura mamiriyoni kuti ndakadivorce paeni, ndakawana zvakati, ndikazowana. Azvibatsire, munoziva chinonzi divorce, kurambana ikokuya runonzi rufu rwewanano, rufu. Saka kana uchitotaura yakunotaura kuti divorce kupakazita kakanaka, itotaura kuti parufu rwewanano yangu izvi ndopfuma yangu yemariro iyi, parufu rwewanano iyi ndopfuma yangu yemariro iyi. Mariro aita basa machisamba. Tinotarisa panyaya dzerudo tikadzosera rudo rwedu parespect yatakanga tinayo kubva tichitanga pakuroorana, zvinopa kuti mamereji edu aenderere mberi. Saka isu tikangogutsikana nezvatinenge tichiwana mumba medu, zvinopa kuti mamereji edu ati aramba akabatirira. Mashoko akanaka. Ndinoona sekuti nyaya iri pakuti tarasikirwa netsika dzedu nemagariro edu atakakura tiinawo kubva kudhara. Muri kurasikirwa nawo seiko muri imimi vanhu vacho? Tirasikirwa nawo nekuti tiri kumhanyidzana nezvinhu zvisiri izvo zvatinoziva zvatinofanirwa kurarama nazvo samai vanenge vave mumba mavo, sababa vanenge vave mumba mavo. Ini chekutanga ndinoona futi sekuti exposure, kana munhu ukakura ukashayiwa exposure, even iko kutsika dzedu chaiko chaiko, unofanirwa kunyatsonzwisisa kuti chinonzi munhukadzi chii. Unofanirwa kunzwisisa kuti kana ndiri kuti ndiri kuenda kuchechi, vafundisi vedu kana tati tave mudzimba, chii chaicho chinenge chichifanirwa kuitwa mukati medzimba dzedu. The moment yawatadza kuzvinzwisisa izvozvo maichisamba, zvinoita kuti munhu urasikirwe, unzwe kuda zvimwe zvawanga usati zviri kuuya izvi. And also malevels edu isusu muwanano, munhu unomhanyira kuda kunowanikwa nemunhu asiri mulevel yako. Ndiri kutaura kuti kudii kana ndichiti level, nauye kuti unenge wazomuwana sei, nokuti munotaura zvemalevels kaimi. Yes. Kuti unenge waroorwa nemurume asiri welevel yako, iwe wapinda sei palevel isiri yako? Kunyebedzera kamaichisamba kuti ndiri imomo indisimo. Saka zvinotipa kuti kana wazovamo munhu azoona kuti this person is not of my level, haasiwe level yangu, hazvichajoinidziki maichisamba, hazvibhalansi, zvobva zvatongofa zvakalota. Mashoko makukutu. Regai ndimboisa kuno kuchikuvatinzwe. Nyaya yemalevhulu ana baba iri kunetsa iyi. Nyaya yemalevhulu. Asi amunora zvakanaka kuti tiri kumhanyidzana nezvinhu zvisiri zvedu. Munomboziva chete kuti vanhu vese venyika yakatipotedzera, hakuna vanhu vasingadade netsika nemagariro kunze kwevanhu vemuZimbabwe. Mukaenda kuZambia vanodada nechiZambia. Mukaenda kuTanzania vanombonotengesa vanodada nezvavari. Mukaenda kuBotswana, mukaenda kupi. Ndiri kutaura zvemuAfrica kuzoti kumiri kwemakungwa. Vakaona King Charles vachigadzwa. Makaona zvavaipfeka zvimabhachi zvana sekuru zvakudhara zviitsika dzawo nemagariro. Imimi chete muno ndimi hanzi ndisine shavere hakirosi
rekuhakira muno muZimbabwe. Saka tikazviregedza, baba, nyaya yemalevels munoiona sei? Iri kunetsa hanzi unenge waona uchinyeperwa ka uchimuona akamira pazimota pamasaisai achimira pasiriripo. Levels todzita sei? Iya, maita basa Dr. Nyaya iri kutinetsa maonero angu. Chazonyanya kunetsa malevel ari kutaurika esa nekuzohakira. Inyaya yekuti tiri kusangana nevanhu vari kuuya kuna mufundisi kunyanya kwatiri isu voti toda kuchata next week. Imobvuma here? Tobva tati chinofanirwa kutanga icounseling. Tokubatsirai muona kuti imimi muri vanhu vamwe. Nyaya yekutaura yemalevel ndofunga vanhu vari kunyanya kutarisa zviwanikwa. Asi kune mamwe futi malevel arimo pakuti ini nemi tiri vanhu vari compatible here. Ndo pamwe pari kutorasika. Ndosaka vanhu vakungozogarisana. Yatinoti muchirungu, people are enjoying marriage, not enjoying marriage. Saka kuti vanhu vakwanise kuita enjoy marriage, pane zvimwe zvatinotarisa nekuona tichibatsirana nemi, tichidzidzisana kuti iwe uyu munhu wako uyu itype yemunhu akadai. Kana Muwanano, this is how you are supposed to look at him nekumunzwisisa. Iwe munhu wako uyu munhu akadai, kana wakutaura naye muchionesana itype yemudzimai akaita so. Saka hamuzorambi muchiti haasi level yangu, kana magara manzwisisana madzidzisika zvakakwana. Ngatisangomhanyira kuti ndinomuda nekuti ndaona kuti ane chakati. Mashoko akanaka ari kutaurwa naPastor Nai. Hanzi hamupe mafundisi nguva. Munotouya mufundisi vokuudzai kuti aiwa munomboda kuti timbokurukura, timboita counseling. Imne mauta kuti atakatobhuka venyu. Inini manje ndakauya kuzochata, tofana kudzokera. Munenge maane madheti yenyu, vapei zvine nhoroondo. Muchato unodaidzirwa nguva yakadini? Imimi mazivana nguva yakadini? Muri kudanana here? Muri kuonana here? Kana kuti muri kudanana mumwe ari uko, mumwe ari uko, mozovhurutsana mamumba. Toti kudiko nai mwanasikana, mashoko maviri auda kukanda kumusha ikupeta chirongwa takatarisa nyaya yedu. Zvakanaka Dr. CHISAMBA. Ini ndiri kuti kana tiri muwanano, kana tine hupfumi hwedu ngahuve hwedu tese. Kana paine mota ngaive yedu tese. Hapana anofanira kuuya achiti maki yemota yangu ari kupi. Kungoti maki yemota ari papi. Tokutambidzai pane kuti unopersonalize. Saka kayangu akandokaipaka. Yes. Hatifaniri kupersonalize zvinhu. Whether ndimi baba makandosevenza mukawana mari mukazotenga mota, chakaita kuti mubude mumba muchinosevenza ichocho tisakasiya takawacha hembe yamakabuda nayo. Saka takatenga tese. Saka ngatisapersonalize zvinhu zvatakawana tese. Ngazvive zvedu ndokuti wanano dzedu dzipfuurire mberi. Mazvita mashoko makukutu auchirei maoko. Topeta tichiti kudiko baba? Ini ndingati zvangu upfumi hauna kana satani mukati, hapana dhimoni pakuwana. Tinogona kupedzisira taakuti kubudirira ndo muna satani imomo. Izvo tese tinoda kuti tibudirire. But kubudirira kwedu kunotevererwawo even nedevelopment yekuzvikwidziridza pane zvine chokuita nekubudirira. Unozoona murume ndiye ega akuramba achizvikwidziridza achienda kumayunivhesiti zvaachitaurwa namaisamba, asi nemadzimai edu atinawo ngatiadzidzisewo kudhiraivha mota idzi. Upota achitoro mota achienda kwakadaro, maidhuwe vari panapa vari kuVID vanokurudzira izvozvo. Ngatidhiraivhewo tidzidzise madzimai edu asvike patinoda kuti tisvike tese. Mai vatumwe nemota vachienda vakadai, baba vachienda vakadai. Tese ngatikwidzirane, kana kuchikoro chaiko ngakuendwe, mishando yemaoko ngaiitwe. Urege kuva mai anongobudisa ziso chete akamirira kuti homwe yababa ine chii, asi uvewo mai akarongeka anoshandawo achishandisa maoko ake. Nyika yatiri kurarama inoda kuti tese tishande tichishandisa maoko edu. Mashoko marwa nababa. Topeta sei baba? Maita basa Dr. Ndoda kupeta ndichiti zviwanikwa hazvisizvo zvinoita kuti tigarisane. Nekuti nyangwe mukafamba mudondo muchaona vaviri vasina kana netende. Vakuru vaitaura vachiti hanzi mudzimai kana ukakwanisa kunogara pamusoro pemuti anogona kukutevera nekuti anenge achida iwe. Ngatifunge ishoko iroro, tidzokere murudo rwokutanga rwekuti zviwanikwa zvinhu zvauya kuzotivandudza, kwete kuti ndo zvava zvakureva wanano yedu. Zvivandudzo zvewanano. Mashoko akanaka. Pano pari kutaurwa mashoko anodzika. Pano pari kutaurwa mashoko akanaka
kubva kwamuri nekubva kuvadare vedu kuti zvinhu izvozvo zvatinowana iyi ngazvirege kutipasanisa. Vana mai, kana kuti ndaamukadzi wemunhu, ndambotaura zviye kuti hakuna mukadzi wenhuru handiti, ehe, kana kuti ndaamurume wemunhu, kana maamukadzi wemunhu mambotaura zvemalevhuru ka yalevhuru ngairage kuramba iri iyoyo, zvanzi malevhuru ngaakwire pano nemafundisi. Saka kana maamukadzi wemunhu, maamurume wemunhu, maakuita sei vaviri, imbwa mbiri hadzitorerwe nyama handiti. Saka nguva ino iyi kana paine vakagara pachifenzi vari kufunga kuti ndovaramba here baba, ndovasiya here mai, isi tiri kuti dzokerai mumba mutaurirane mudanane. Asi munongoziva kana choita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba kuno kugweru, chiringazuva cheya chinobva chakurikadzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata, imi manga muchitandadzana nesu maonei madzidzei, makasununga kutiridzira kana kutinyorera. Regai ndipe kutenda kwakaperera kumhuri yegweru. Ndinoziva kuti mauya nemabasa enyu nechando ichi, ndinokutendai. Maministries ari pakati pedu ndinovatenda. Regai nditende, ndoziva kuti mufundisi basa ravo haripere. Ndinokutendai nekutiwanira nguva, ndinokutendai mufundisi, ndinokutenda muzvari, ndinokutendai mufundisi. Rakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Tinwenyewo Dr. Rebecca Chisamba.